Yeah man, boy the boys. Yeah man, mali baba yini. Buda sisi. Ayo abavu. Chumbo posa. Sa mwanza nani ko boys? Ndozi gani. Saka ngokuthi gani ZW masine sanova nobuhle babo. Hayi komda yami nozana. Ndozi Master Killer aka Boss Mkwapo ya Viva no River. Viva no River. Yeah man. Ati mboro yo freestyle chingopana na lines andika. Ati chingoti 88 ma lines. Yeah man. Bora nguru wayo rhythm. Brother Schmidt. Let me explain. You tell her nyasho zo. Hey, inzwa tiri. My way tiri no date buiri tiri umbe ndo tori pisira peturi tiri. Raitandise chikafu pate buiri tiri no dafuti kwitira matraburi tiri ne chende cocaine. Tiri ndakasa na ngere entertain. Tiri ngorera neketena nekutuka ngokuda pazi waiswari. Achanyo kusaza hoya musiku muziwa mukate zokutamba ini muno nyoporiwa. Ni mama machaiji ni muno kwatoriwa mukate zokutamba ini muno padzipiwa. Palika hurwa imi muno papsiniwa. Parukishi kwao. Dazo hoya mufunge ndina gani ngiri kupisa kupfura kana tii. Vanofika iwe varikuti Viva no River. Oyo. Let me explain. Let me say that isinda setakunge enjotiyo kana kombine zirauro chizivantiyo. Sem zvanda itakunziyo ngoma ndachemetsa kuita paninganiyo. Chizwa! Hey, sondakaisirwa msuno na chiki kuramba kumira pamberi beach kuya nepatani ofish kuva ipapo ini handichakeshi chiki akakonya kupinda mpawa kuramba kupuruna wakadzi wekubawa mudzimu yakakonya waiziwa wakashikawa noriva ndotaura rinyabve pinza pibanonedza let me explain zvachinoita Baby no turi kuda futu after futu woti bando after bando woti nando speka nditsara lepazi ndaisaziva kuti uri murukazi ndakabata manutu mufoni yalavhazi ndakuda tingogari tabudana inini newe matiri hapatina ndakuda uzidzira ndine mukadzi nemwana maiya vakandidya akatokwana zvikandibata inobohwa kunwa ngoma inifanyolewa pandosvika wese inobohwa kubata ngoma siya ndauroso ndikati ndauya mufunge ndakarukwa kuma ngoma iwe wanobatakwa pandosvika mufunge wanotakwa panekazimbo ndini ndowatakwa zagani unorohwa mutabharukwa bhutsu yaisaswa nabhazuka yavasharukwa notambare iwe wangu paruka ndobvananzwa tsitsi kungeazira peuka padofambika iwe unopasvetuka ukadata musazvinopisa wangu unosvauka usanisaizawe kwangu vanokumuka Chizwa, hey, dai urimwe wamboita stage ndazoona iwe vakapfeka redi kuma ngoma iwe ndiri yahedi ndichaenda kunyangwe abroad yani Azimesa akapera. Koposa ka. Right. Ndakutonzi ari kupenga famba ndichitaura ndega handiti makandisiya mugwenga famba sina hembe mbabvu vakundiverenga ndichitaura ndega handiti makandisiya mugwenga famba sina hembe mbabvu vakundi hauna chaunotaura handiti hauna mai unoda kuganza nei baba rovera Dubai hatitambe nevauji chingwa nemazai bibita kutokutorera watadza tengera pachaya kwenyu yakapinda kubva kurashieni apa musatibhenderi muzimbabweni hanzi yauyende kuhondo yukireni wakamira semsoja werashieni pakatanga hondo inzwe jamani taka ndakagara nemwe mgunumani pakasvika chopandega erobureni pakarohwa konde kutanga makuseni ndakaona Putin akabata zibhegi remaputin inini ndakatizira mubhoti bhoti racho rakani nezikuneti raitokondowe